Tinotenda vana veZimbabwe. Zuva rinonakidza chaizvo kana vanhu vachiuya pasocial media vachiisa maonero avo kuratidza kuti muZimbabwe mune vanhu vari kufunga vane mafungiro. Zviri nani kuisa mafungiro kana nyange chero ari wrong pane kungotonyarara nemafungiro acho, nyika ichienda nekuti nyika iri kuenda. Mashura chaiwo chaiwo kunzwa kuti seWikinewo vanodhoneta maambulenzi anokwana kuita 10 chete pasina mari pamusoro. Hatina kunzwa nyaya yemari, asi vozoenda kunodhoneta maLand Cruiser anenge anokwana kuita futi 10 kuvatungamiriri veZANU PF ne100,000 pamusoro yekupa vanhu vari kudya mari everyday vachiluta, vari kunzi ndo vari kuouna maindustries, mafamu nechii zvese, ndo vanopiwa maLand Cruiser ne100,000 pamusoro. Imi munongopiwa ambulance isina kana nechinhu chainacho. Zvandishamisa Stereki kuti zvinhu zvataitwa nemunhu ari kuti abatsira. Nyika haina kukosha, chinokosha vanhu veZANU PF kuna Wikinewo. Nyika haina kukosha, vanokoshesana pachavo ivo zvikananda. Vanotopanana maLand Cruiser nemari. Land Cruiser neambulance zvakasiyana papi nekuti $200,000 inotenga ambulance. Handiti muri kupaona. Iye ozotenga $200,000 the same motikari ine value ye 200,000 obva aisa ne100,000 pamusoro ichipiwa munhu zvake munhu. Isusu nyika tatokwana neambulance isina chainacho, haina kuperekedzwa nemari, hatina kunzwa mari apo. Ina handigone kuti thanks pazvinhu zvakapusa kudai so. Dzinoshanda sei ambulance dzacho kana tisina mari? Nekuti government haina mari yairi kuisa mumahospitals, hamuna mishonga, manesi haasi kutambira. Zvinhu zviri kunetsa muma-ICU makadhakwa, mune zvimushini zvine ngura zvinopota zvichidzima-dzima. Vanhu vari kurara panhu pasina comfort sevarwere. Munhu anongoisa ambulance, chaanogona kutenga imotikari, otenga ambulance achitadza kuisawo mari pamusoro. Oisa mari kuvanhu vaanorespekta, vaanoda kuti ashandidzane navo, varambe vachimusiya achiita zvinhu zvaari kuita. Ndo vaanopa motikari ine value inofanana neambulance per each person, obva aisa ne100,000. Nyaya dzacho hadzisi kubhalansa zvakanaka kwatiri sevana veZimbabwe. Ndizvo tiri kutaura. Ndini mumwe ari kugara achitaura achiti havatifunge, havatirangarire, havana kana basa nesu. 10 provinces, 10 ambulance, zvabva zvakwanirana zvakadaro. Ndokupa vanhu vari pedyo napresident maLand Cruiser, each and every person achipiwa Land Cruiser yake ichiperekedzwa ne100,000 pamusoro. Vanhu vane mamaini, vanhu vane mafarms, vanhu vane zvese muupenyu hwavo. Imimi vana veZimbabwe nekutambudzika kwamuri kuita, mopiwa ambulance, just an ambulance chete, zvatokwana zvakadaro. Handisi kuona logic yezvinhu zviri kutaurwa panapa. Dzokai munyatsotitaurira zvakanaka. Kana mukomana uyu abuditsa zvinhu zvinobatika, tigone kuwana matendero atinogona kuita, nekuti pano apa pasati tisvitsa pastage yekuti tinogona kutenda. Hatigone kutenda zvinhu zvakadai izvi pamunhu ari kuba achiluta. Hazvigone kutibuditsira picture yakanaka.
ekuti tinokwanisawo kuti isusu tinosvikira pakuti aiwa no izvi ngazvitendwe. Isu hatisi vekungotenda tenda, tinotenda zvinhu zvine musoro. Hazvina musoro izvi zvatiri kunzwa panapa izvi. Dzokai munyatsotipostira zvabuditswa naachivhayo tigone kuvatenda kuti muzive kuti tinotombotendawo. But zvekupa nyika maambulensi 10 ozopa vanhu 10 maLand Cruiser ane ma100,000 pamusoro. MaLand Cruiser asiri kushandira nyika, ekushandira ivo nemafamilies avo. Vanhu vacho ivavo pamusoro pazvo ndo vari kubira nyika. Handigoni kutenda zvakadaro, handisi balance. Handina kupusa zvakadaro. Tendai mega. Tendai mega. Nyaya dziri kubuda dzichitenderera tinotenda. Anatavani mupofu kana vachiuya vachiisa mafungiro avo. Asi tinokumbira please kuti ngavasanyanye kuuya vakananga kunangana nekuisa maweights pamusoro pemawar veterans edu, nekuti otherwise tinogona kusazovafananidza sana mupofu vatakamboshanda navo. Tinogona kuzoona kuti ava vanenge vaana mupofu vanyowani, hatisi mapoliticians ekudzidzira. Mutambo watiri kutamba uyu tinouziva chaizvo. Kana munhu wakuuya uchizotaura zvekuda kuti nyika iende kumberi, hauye nezita remunhu ari kurira achinzi ane nguva achifamba nevanhu, uchitaura sekuita kunge usina zvauri kunyatsokuappreciata pakati pezvinhu zviri kuitika. No, no, no. Hatitambe tichidaro. Ndo pepe patinozotaura tichiti Nelson Chamisa kana aine chaanoda kutaurira kuvana veZimbabwe ngauye, nekuti he is an advocate also, not only you Tavani Mpofu. Uya uine respect sezvawaimboita semaziviro atinokuita. Aya mawiro andanzwa Kulienti achitaura pano anotipa kuti tibate zvirebvu, zvichireva kuti tinenge tichifunga, tinenge taakuzara nema question mark, taakutadza kunzwisisa kuti ndiye here mupofu aimbomiririra mukuru akavhoterwa nevanhu, kana kuti uyu auya aine rimwe side. Saka tinokumbira kuti uye zvakanaka unyatsotaura nevana veZimbabwe zvisingagone kuzovasiya vakaparadzana paradzana. Ndo matauriro atinoita. Hatisi kuramba kuti muye nemaopinions enyu, mamwe ari better than avageza, kuti tigone kukuteverai zvakanaka. Asi mukuunganidzana kwatiri kuitana tichiisana panzvimbo imwe chete, tinoda vanoti kana vakauya patiri vanotibata tiri panzvimbo imwe chete, vofamba nesu tiri pamwe chete, kwete zvekuti titange tazodamburana kuti tigone kuzokuteerai, izvozvo zvichazonetsa. Tiri kukumbira kuti tirege kuunzirwa drama nyowani musocial media umu, nekuti vageza vanga vaane chinguva vachifamba nesu vana veZimbabwe nemaonero avo atakanga taakuda kusvika padanho rekuti tigone kuanzwisisa, nekuti isusu what we do believe that together kana kuti united we rise, together we rise, apart we fall. Saka hatidi kuti tiparadzane nekuda kwekuti taakuona vamwe vakambenge vakanyarara. Hatisi kuti rambai makanyarara, asi huyaiwo muine ruremekedzo kuvana veZimbabwe mune chidanho chavari kuita, zvisinei nekupikisa kana kuita sekuti kurwa nevari kufamba nevanhu munguva yekutambudzika. Saka tinotokumbirawo kuti tinzwanane tichiremekedzana, nekuti iye Chamisa wacho tiri kutogara tichitotaura tichitomumiririra. Munguva yese yamakanga musingataure pano taitaura tichitomirira Chamisa. Ndini mumwe wevanhu anotogara achitotaura achiti vanhu musade kuisa vaChamisa mazwi mumuromo. Kana vaakuda kuti vataure vanouya
nekuti munhu akadzidza, hakuna munhu akadzidza zvelevel pari zvino rekupfuura Comrade Nelson Chamisa, zvekuti iye anouya achiti ari kutaura vaChamisa vakanyarara. Vanhu vari kuda vaChamisa kuti vataure, kwete kuti mumwe munhu ataure akahwanda kuseri kwezita ravaChamisa. Kwete, hatisi kuda izvozvo. Saka vaChamisa tinokumbira huyai pano mutaure nesu tikunzwei, nekuti approach iyi haisiri approach yatinoziva inobva kuna aChamisa vatinoziva. Approach yemumwe munhu ane maonero ake behind the name of Advocate Nelson Chamisa. Please, tinokumbira kuti muye zviri clear, tigone kuti tinzwanane pano pa social media. Ndatenda.